handisi kufara. Varume vemuZimbabwe, varume vemuZimbabwe, muri kutinyadzisa muno muJoni. Muri kutinyadzisa muno muJoni, varume veZimbabwe. Vese varume veZimbabwe vari kuita mabasa akaipa. Tiri kukuzirai, tiri kukuonai. Kune varume vari kudanana nevarume muno muJoni. Variko varume ivavo vekuZimbabwe vari kudanana nevamwe varume muno muJoni. Pachinhambo chokuti vatsvake mabasa, vari kutsvaka vamwe varume. Tiri kuzirai, tiri kutokuonai zvenyu. Tiri kutokuonai mabasa enyu amuri kuita. Kwozoita futi vamwe varume vari kutsvaga zvimbuya muno muJoni. Tiri kukuonai. Tiri kukuonai. Vari kutotsvaga zvimbuya vototanga kutochengetwa muno muJoni. Saka mabasa enyu varume imi vekuZimbabwe tiri kumaziva, tiri kumaona, ende hatisi kuda kutaura mazita enyu. Chinjai maitiro enyu, tsvakai mabasa. Tsvakai mabasa muno muJoni, kwete kuita zvinhu zvakaipa zvakadaro. Musaita zvinhu zvakaipa zvakadaro. Tsvakai mabasa, tsvakai mabasa. Mabasa akazara muno muJoni. Tsvakai mabasa, kwete kuita zvinhu zvakaipa izvo zvisingatombodiwe neBhaibheri. Mwari akazviramba. That's why akapisa Sodom neGomora nemabasa enyu aya amatanga iwaya varume vekuZimbabwe. So kana uri murume ari muZimbabwe ari kuona vhidhiyo iyi, chinja maitiro ako. Kana uri kuita mabasa andataura iwaya, chinja maitiro ako.